Tinotenda muri yeZimbabwe nthawi ziri kudiyana 6 minutes past 10 hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki tantani kotindo tendai maseno mucheki mukuru hanzi nasi ibava day ratindo tendai maseno baba Isabel mucheki cheka Jonas Kasamba tambotirovera kai aifana kudai angari padhuze ambotirovera cheka makorokoto tendai tindo maseno mucheki mukuru Mwari vakuitire nyasha ndiroziva chimuti unofamba nacho Mulungu akutimizire manangu makorera wandisa awedzere kuti pam zvese zvauri kuita zviite pam pane chiri kupisira chamakabata nasi zviriko zviriko mukoma KB ndine nyaya panapa yekwagutu nyaya yekwagutu kwandinako mukoma KB kune rufu rwakaitika rwomwe murume vanhu vari parufu ipapo kune nguva yekunzi Sabhuku ngavasimuka vataure kansera varipo here vakuru vemusha nguva yakazoziva Sabhuku simukai mutaure pana Sabhuku ari kutonga kozoita Sabhuku akabviswa zviri pamutemo nokudawo kwenyaya dzake maSabhuku achibvasimuka 2 parufu ari kutonga naakabviswa Zimbabwe zvakazoitika ipapo yakavebata wabata pakatofa munhu apa patantari pata mfupi pakatofa munhu apa nematambudziko tobva ipapo ndine nyaya yekwachifidendera kukaroi Sabhuku kandengwa murume akaita mukadzi wake ndokuita vana vake mukadzi akazofa mukadzi afa achangofa mukadzi kuchibva kwayo mumwe murume mukati menzvimbo yachiti ndiri kukumbirawo ndauya pano munozviziva here kuti mwana number 3 mwana wangu mushure mekunge mudzimai afa mushure akazouya mukadzi afa Zimbabwe but wangu nyaya yakaenda kwaSabhuku ndakataura nawo mambo yakazoreba kupinda asi ndiri mukati mekutaura naSabhuku Zimbabwe pazodzoka nyaya iko zvinozvi ihama dzemurume nehama dzekumukadzi dzakuti zvaakuitika apa izvi nehama dzemurume zvakare agara ine mwana hama dzacho dzese ndo dzakuti vakomana zvimwe zvinhu zvatogara nazvo ka tinogara nezvinhu zvino zviri pangozi mangwana varidzi venyaya vakafa tichazorarama sei tibatsireiwo mushure mekunge mwana baba vakaenda kwamambo Sabhuku akaendesa nyaya kwamambo achiti inzwa kamunhu ari kuti mwana ndewake uyu iye ari kumba kwake murume uyu achibva atizvo handingangogarika nemwana wemunhu kana achiti mwana ndewake nokuti munhu aifanira kududzira kuti mwana uyu ndiwo baba ava ndiye akafa zvakazoitika zvacho Zimbabwe uyai batai chimuti ndikuudzei kuti nyaya yapapi zviri kuitika sei kumwana mburi kupi iye mwana uchari kuti chii nokuti mwana uyu izvezvi 16 years right muchida kunzwa zvakawanda mushure menhau nenguva dza9:30 muntundi washangani pabodzi kana sutu baba Isabel vanenge vakunyudza gejo vachada kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kubata chimuti munondibata panhamba inoti asi nhamba yemuri yeZimbabwe kubva Monday kusvika Friday kubva na9 o'clock kunosvika na12:30 haifonewe haina anodaira inenge ichitodisturba musaifone nokuti haina anodavira nhamba iyoyo so ndiri kuti inini ndati nhamba iyi kubva na9 o'clock kusvika na12:30 musafone panhamba iyi haina inoidavira ini mudaviri wayo ndinenge ndiri paredhiyo ndichitaura nhamba dzekufona dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musaibipa nhamba ishi tinotenda rambai makabata chimuti Zimbabwe tiri kudzoka manje vagari vekuguru vene nzvimbo dzakatendereza get ready mangwana Saturday 11 April kubva nenguva dza10 o'clock paGuruve Center ipapo tiri kupindira sechimuti tinenge tichipfapfaidza tiripo musi weSunday 12 April tinenge tiripo pashamva wadzanai township mukoma KB nyaya ndakataura yambuya vaya kwekushamba vaya vekuzoruma toki kuridya musoro yadzoka zvakare ine update mbuya vakuwanikwa rambai makabata tiripo ipapo pane zvakawanda zviri kudzoka manje hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po
po rikiti vu. Friday 10 April 2026 ndozoti makagokuchira nyudza igecho nthawe ziri kudiyana. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura tutika matima nawose nyika ino. Zimbabwe ndinoziva munenge makabata chimoti mukati mekufamba nacho. Asi sikuziva kwenye muri ya Zimbabwe rega ndikufamba nacho ndiri mukati mekufafaidza. Chikwanziro makadzimirira dziri kuitika. Rega ndikotenga kuti muri ya Zimbabwe mamukasaiko mukati menzvimbo yandinoti paka gutu chifi gutu pana Sabhuku Mufandaedza na Sabhuku Gandashanga. Masabhuku maviri andiri kutaura pazuva ranhasi muri yeZimbabwe enyaya yakaitika mukati menzvimbo yekwagutu. Nzvimbo iyi ine murume akafa. Murume uyu afa, vanhu vari parufu ipapo. Yakwana nguva yekuti vanhu Sabhuku ngavambosimuka vatera semuridzi wedunhu sababa mukati menzvimbo kuti vataure pamusoro penyaya idzi kuti toita sei. Nguva yakanzi Sabhuku simuka mutaure nyaya, pakabva simuka masabhuku ari maviri panguva imwe chete. Okay. Asi kuna Sabhuku aripo izvezvi neSabhuku umwe akabviswa akatobviswa zviri pamutemo zvekuti uyu akutotambira uyu asatambiri. But nokuda kwezvakaitika kusvikira madzimambo pamwe chete nana akunzi DDC varipo, zvadaro vanhu avo pavakasimuka vese vachiratidza masimba ekuti tose tiri maSabhuku. Uyu ari kuti ndindavepo, uyu ari kuti ndofunga mabvisiro andikaita haasi pamutemo handisati ndabva. Ndokutara kuchinjira mashoko vachichenjera mashoko vakadzi vemasabhuku kwakusimuka parufu apa mutumbi wasati waradzikwa. Zimbabwe vakadzi vavo vasimukawo, hama dzasimukawo, vana vasimukawo parufu kuchibva kwaita vamwe vechikuru vamwe mbuya vakasimuka vakati vanangu panapa tiri kuchema ndizvozvo tiri parufu ndoku kunopinda pakati pevanhu vanoona kuti amachinja ndiri ari kuti amawo mashoko aya vanogona kuita sei kurovana vari pakati ipapo mukati mekuda kubatsira ipapo ambuya vaendierikiti bvu ndobva vadona vanhu vakati mbuya vaita seko vakomana vechiko kufenda vavhunduka here manyani vanhu kuchipatara vachibva manyana kuchipatara vana nedzimwe hama kati tichipedza kuradzika panapa kuchengeta ri panapa toteverawo kupi kuchipatara vasati vatevera shoko ngiriri cheregai zvenyu mbuya kuno kuvashaya habva tofa gogo pavakasimuka vachida kurandutsira kuti vapinde pakati pavanhu vanga vachipopotedzana vachinetsana vakarohwa here kana kuti hapana kaona kurohwa kwavo vanhu vakangoonekwa chidonha vari pakati pevanhu ndobva vatodonha ipapo ndiye muri kuchipatara vachibvaindisa kugutu mission ikoko vanhu vachichatevera vamwe chimhanyani chi nemunhu adonha rwere vamwe tozotevera taviga chi munhu vanhu vachipedza kuviga munhu totevera vasati vapedza kuviga munhu vachiri parufu ipapo foni yatopinda gogo vashaika tine urombo nematambudziko. Gogo vanga vakura sei? Gogo vari kuma 50 something years vabvotofa. So mashoko kuzino kungori nekutarisana kuti toita sei, kwakauraya ndiani, pana akarova here, mashoko achazobuda. Ndichazenge ndiri mukati mekutaura nemadzisabhuku acho kuti vatiudzewo. Ndichatsvaga zvakare nhamba dzamambo, ndichabata zvakare DDC nokuti pakugadzirwa kwemasabhuku avazvigadzi vega, mambo vanozviziva, DDC vanozviziva kuti wavari kuti ndiye sabhuku wavo izvezvi ndiani, ko akabva akabvirei, ko nguva yakadzi masabhuku simukai, kana akabviswa akasumukirei. Zviri kuratidza kuti uyu sabhuku akabviswa uyu haasi kufara, pane pari kunyunyuta. Kana achinyunyuta wanonetsa ndiani, kana kuti wanopa mhosva ndiani, uyezve kana uchinyunyuta kunoendwa kutaura zvinyunyuto zvako ndekupi, parufu here kana kuti uenda kumahofisi acho evanogadza. Akambokugadza ndiani pakutanga, akambokubvisa ndiani, ko parufu ofa auya nenyaya ndiani, vahama dzevanhu vakafirwa ndo zvakonzeresa rufu rwedu. Amaindi vechikuru varwadziwa nezviri kuitika, ko mungazogurira here parufu, ko parufu pacho wacho akafa ndikakugadzira here usabhuku. Zimbabwe machibva chekwagutu munititani nacho, gogo vakashaya parufu mushure mekusimuka vachidaka kurandudzira muri mbiri
dziri kunetsa nenyaya sabhuku asidzasangana parufu nguva yekuti sabhuku simukai mutendeka onai vanhu vauya vari kuchema vana venyu ava kusanganisira venext village vauya vanoda kutendwa kuti tozviziva kuti mabva kumavhileji enyu asi nekuda kweukama mauyawo kunoku tinokutendai nekuviga kwateta mwodu zvikaitikawo kwenyu tichauya ikoko ngatirambe tichita sei tichibatsira tichifambidzana mukutenda ikoko hapana akazotenda masabhuku aita tu ya pakaipa iko kanyumbo kanjamara kuti KB na Bozho Timothy Mupoperi kari kunetsa kamboa kabochongo aiwa kashungurudza kubvunzo riva vari vari kapapi tokabata seko handizivi Timothy Mupoperi kana uchirizwa all the way from UK United States kuti kana uchida kuti vanhu vakatore vari kukatsvaga vanhu vari kukatsvaga kamboa kakanyemba na Bozho gogo avo vakarohwa ndinonzi Lazarus Mutumbu right kana polisi ichiuya inobatani kana vemutemo zvinotangira papi vakakonzeresa here akarova here kana kuti ani pane vanhu vakambochinjana zvibhagera havana kuchinjana pati vanenge zvokuchinjana mashoko zviya zvokunoti kana vanhu vakada kurovana vakuru vakasvika vakamira pakati vanenge vanotarisirwa kuti vana vanonzwisisa Gilbert Chimpaka kubhangeti Kanyemba na Bozho masabhuku ndiwo vakaurayisa gogo neBP hanzi vakaurayisa gogo neBP apa inzwa mukoma KB muzukuru mwana wekubereka mbuya ava havana ukama nemunhu akafa mbuya ava havana ukama nemasabhuku vauya parufu semunhu mukuru vari kuti hazvina kufanira kuti zviitike panamo gogo avo vakaita heart attack asi pamusha apo hapana kuchena pane kuroyana nemishonga nekuda kwechigaro cheusabhuku ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuCape Town hakomana zvakonzeresa rufu BP yakakwira kuna gogo ndokubva vadona ndinonzi Maitino from Bigita neimwe nzira mukoma KB andiziva nachiremba BP inokwidzwa here kwauri nenyaya isineni chokuita newe zvinoitika alright pane masituations akawanda anokonzera kukwira kweBP yes zvinogona kunge kutukana nokutadza kufambiswa kwakanaka kwezvinhu parufu apa zvakakanganisa gogo BP chibva yashuta pakaitwa repostmortem sati tanzwa kuti vachafambisa sei avo sabhuku vekubviswa ndivo vakakonzera kakufa kwagogo ndinonzi Evansi Vanyuwa pamwenje kunyazura chikonzero vakasumuka kana kuri kuti chokwadi vakabviswa vakasumuka zvepanguva isiri yavo vaifana kusumuka panguva yavanga varipo iyo ko uya aimbosumukawo here handi vaingosumukawo vega zvanga zvine nguva yakareba sei sabhuku ava vabviswa pachigaro kwaiswa mumwe handi hazvina nguva yakareba nekuti sabhuku vanopomerwa nyaya yekutonzi vaitogona kutobuda munzvimbo mavo vachinopinda mune imwe nzvimbo yevamwe zvakare zvikaonekwa nevakuru kuti hazvina kodzero une nzvimbo yako yaunofanira kutonga uye zvokutengesa nzvimbo pane here chimwe chiitiko chakaitika chakasanganisa masabhuku yese before paitika rufu hapana vakazosangana parufu okay vakarohwa nezvisingaonekwi gogo avo ndinonzi maikwaramba nyama dzavo village dema kuri seko kudema nhasi tozoti makachibata kachimoti tinotenda muri yeZimbabwe nthawi ziri kudiyana 6 minutes past 10 hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki mutiregerawo kalendi yedu inenge isiri kuita zvakanaka vese vatoda kupinda ka live pachimuti fonai pa 0773238096 0773238096 rikiti bvu tiripo pachimuti ndinonzi Baba Lavhu nedziwe village 1 Nyavada kuHeadlands chakabatwa chimuti kuHeadlands yes izvozvi Kanyemba na Bozho maonero angu sabhuku uyo akabviswa ndiye akakonzeresa kuti gogo vafe dai akagamuchira kubviswa kwake pasina zvese izvi ndinonzi Baba Dek Matsika ndiri kuGuruve sabhuku vakabviswa ndo vakakonzera rufu rwagogo dai pasina kupikisa kusimuka hapana zvaitika yes ndi Baba Dek Matsika vari kuGuruve don't forget kuti kuGuruve ikoko National FM inenge iriko mangwana paGuruve Center nenguva dza 10 o'clock saka munhu wese damba anisara
apana anosara ipapo. Yebo. Eshe. Sunday Shamba. Yeah. Wadzanai Township. Tiripo ipapo. Tinenge tiripo. Musi wechitatu tinenge tiri mukamudombo Shava. Icho chemasabhuku vekurwira usabhuku panhamo avo sabhuku vekutanga vakazobviswa. Uyo ndiye ane matambudziko ese ari padambudziko iroro. Right, mambo anofanira kumupa murango unorwadza nekuti hana respect. Mutsa Victor Alec Gbeja, Boss London, British Chingaipe Kelvin Joao Addington Mpwanya, Tremo Liba, Tinashe Gotora Denford Chari, Prominent Mandombo, Regai Samoro Gwaya, ndinonzi the Radio Inspector, Shekman Matono, ndakachibata chimuti ndiri ku Cranbourne. Baba Isabel, vakuru venharaunda vari kuti kudini kusanganisira iwo mambo nechitiko chakaitika pagutu ichi. Ishoko ratoendeswa kuvakuru ratamira tinzwa kuti ichatanga ichinzi kudii. Inoda mapurisa here, inoda kwana mambo here, nekuti paita kufa kwemunhu. Ende kana mapurisa ada kutsvaga kuti pakasunzwa maoko pane kurohwa kwakaitika munhu here, zvokuti pamwe pane kunoda postmortem kuti pane kurohwa kwakaitika here chazouraya munhu chii. Saka mapurisa nemadzishe masabhuku vese vachapinda kusanganisira vanhu vanga varipo. Mapurisa anenge vakuita basa ma-investigations pane zvakaitika izvi pakadonha munhu makaonei, pane kurohwa kwakaitiwa munhu here, nekuti hama dzemunhu dzinenge dziripo ende vanhu vese vanenge varipo nekuti munhu wese anga aripo pakuchema. Regai tinzwe Zimbabwe kuti pachaitwa postmortem zvichabuditsa kuti gogo vakatisiya nei, chii chakakonzera rufu rwagogo. Ichokwadi ichocho. Uye kuti vakuru vachati kudini kubudikidza nekunyadzisa kwakaita masabhuku aya. Ende bosi kana munhu waisiwa namambo ukati mambo zvavataura zvisirizo wavasora futi wavadzikisira. And avasi mambo. Avasi mambo. Vanenge vaisiwa nehurumende. Vaisiwa nehurumende. Anditi. Vaisiwa nehurumende. Vaisiwa nehurumende kuti uyu ndiye ave sabhuku. Ndiye ave sabhuku. Iwoti kwete zvamandibvisa hazvisi. Kana une chinyunyuto, kana une zvausina kufarira, unodi kuenda kumahofisi acho kwete kusimuka parufu. Ko iwo vakambogadzwa usabhuku nekubviswa parufu here. Zvakaoma, regai timbopinda muchitoro timbotengesa tinzwe mashoko anotevera. Tinotenda 22 minutes past 10 Papa Isabel. Tisati tanzwa kanhau nenguva dza 10:30. Muna chinango chamungafune kuti chitindumuliwe, chitsudzuriwe, chifike kufamili yedziko raZimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndikutsudzura kuti kamatima nawose echiZimbabwe. Rega ndingoti paka. Karoi. Chief Dendera. Papa. Inzwa izvakaitika muri yeZimbabwe. Kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva kuita vana vavo. Ichokwadi kana tarisire kuti kana uchinge waroora kukudza rudzi kuita vana kubara zve. Asi wauri kubara naye haasi mwana kumba kwenyu, haasi werudzi rwenyu. Mukadzi wakaroora kubva kune imwe mhuri. Ende mhuri yacho iyoyo inotodawo vakuasha, asi wavanoita mukuasha haasi werudzi rwavo, haasi mwana wavo, anotobvawo kune rimwe rudzi. Daniel Shwiri Pinifo wakachwemba communication hairi chifo. Inzwa Zimbabwe zvaitika nezvoti murume yaroora agara namukadzi wake, vaita mwana 1, vaita mwana 2, vaita mwana 3, vaita mwana 4, vari mukati mekuita vana, vari mukati mekuita pakati papo nematwins. Mukadzi wemurume uyu akabva shaya, akabva atisiya, ndati akabva afa. Mwari vakabva vaita nekuda kwavo kuti aita sei, abva afa. Munozviziva kuti rufu mutongo waMwari, hakuna anomisa kana kudaritsa kana kuti kwete nhasi kana kusatete kana nguva yakwana nematambudziko. Inzwa baba pati muzukuru kubereka, inzwa zvakazoitika. Mukadzi uyu achifa, mwana number 3, kune murume paita nguva akazouya kuna baba vekufirwa nemukadzi vekuita vana nevana vavo, achitaura mashoko ekuti baba, kana kuti umwe wangu ndauyawo kuti ndikuzivise, ungazogara nguva yakareba kana kuzonetseka nezvichazoitika kana ngodzi inoratidza kuti umwe mutupo uri mumba muno muhausi wako. Mwana uyu number 3 ndewangu, asi wako ndakamuita nemukadzi wako. Apa mukadzi wachakaita sei? Akashaya. Wo ndo nyaya yachona. Nyaya ichibvendeswa kwa sabhuku. Nyaya ichienda kwa sabhuku. Sabhuku akati wai wazouya iwe wamirira kufa kwemukadzi. But akataura mashoko ekuti kufa kwemukadzi kana kurarama kwake hazvichinjise mwana uyu kuti asaite wangu kana ndichiti ndewangu. Mashoko andaifanira kutaura mukadzi wari mupenyu ndiwo andiri kutaura izvi zvakare iye afa.
asi nyaya ndiri kutaura ndiye kuti haiziye mukadzi akafa inyaya yemukadzi mwana uyu ndiye wangu asi ndobvuma mhosva yangu yokuti ndakamuita mwana uyu nemukadzi wemunhu asi mukadzi uchi ndiye akafa then oroshi will be for wakachwemba kimirikasha popopo airi Zimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kwaRoy ndiri kukumbira Zimbabwe kana nyaya dzichiuya tinogona kubatsira ikoko but kune kumwe kuri kuitika nyaya dzakafanana neidzi dzinogona kupinda padare rimwe chete kubatsirwa kuchaita uyu ndokuchabatsirwa ivavo ndozvichaitika pane chaya mangwana ndokusaka tichiti the whole nation on one station. inzwa Zimbabwe pave nenyaya yakazosimudzwa naSabhuku ndokuenda kwamambo utekwa utungamiri hwepamusoro dare remambo rinotonga inzwa murume mwana uyu ari kunzi ndiwe murume uyu ndozvaari kutaura mati mwana ndiwe chinhambani number 3 pane vana vangani 4 pakati pacho pane matwinzi baba mwana uyu murume ari kuti mwana ndewake murume anoti kana achiti mwana ndewake handichengeti mwana wemunhu waarekeni ndoda kubhadhara but pane pamwe Zimbabwe pemhuri dzinokwenda kuita nharu mhuri dzekumukadzi akafa mhuri dzekumurume ari kuti mwana ndewangu mumba memunhu nemhuri dzekumba kwemurume ari kunzi mwana ari mumba umu mwana wake anova ndiye vakura achengeta mwana vari kutaura nyaya vachiti tibatsireiwo matimu ese ari matatu kunogona kuzoitika nguzi dzinoteera kumashure izvi nokuti kana pane munhu 1 wokuti akafa ipapa zvinhu zvisina kugadzirisika akana kwati chaenda mambo akabva vatonga murume ari kuti mwana ndewangu akabva anzi bhadhara mombe 2 dzokuendesa kumurume angachichengeta mwana wako nokuti wakaita mwana nemukadzi wemboni okay but pakatongwa nyaya iyi Zimbabwe hapana kuitwa ma-DNA test kuti zvibude pachena mwana ndewake here murume uyu pakashanda miromo pakashanda munhu ari kutaura mashoko yokuti ndeangu nokuti mudzimai uyu iye ahapo iye murume uyu aita zvekuba asi murume uyu aisangana nemukadzi wake panguva yanoda zvinogona kuti neutsotsi hwako pamwe hauna zvaukaita mwana akura sei iko zvinhu zvari pa16 years 16 years ari kunzi ndewangu handisati napedza Zimbabwe tiri kurova amai kumagunde yekumagunde chekesa musutu tafamba kudaro inzwai pane nyaya Zimbabwe mombe dzabhadharwa 2 dzaenda kuna baba vakakura achengeta mwana kwakakurira mwana uyu kuti mwana anofanira kuenda kuna baba vake chikonzera murume abhadhara mwana uyu ari kuchedzera kuti iwe mudhara iwe sada unijairira handisi une vana vako pakati pevana vari kumba kwedu wadakakura na baba vangu woti nini ndiri mwana wako nini handiwe ikoko ndogara kumba kwedu ndo baba vangu anoziva mwana ari kuramba bati mombe dzakaita sei mwana akashedzwa akaudzwa nyaya iyi ndiani dare rakaitwazvo nyaya dzisindi dzakezvo ndo zvakakonzeresa here nokuda kwokubarwa kwake asi nababa vari kunze vakaita zvokuponya vakapinda mudanga remunhu nemukadzi wemunhu mambo akati kana uchiti ndewako chikomana bhadharwa uye akati chengete mwana wemunhu mahara mambo munoti kudii zvikazi mombe 2 mombe dzikaenda dzaenda kudaro mwana achiri kuna baba vakagara vainawo ende mwana ari kushedzera kuti sanjairire hapana kwandiri kuenda nanhasi ndokwaari kuenda kupi ndini uyo paka ndadondera makombo aSabhuku nezuro Sabhuku ndimi akatonga nyaya haufa manje toitawo sei mwana ari kuti aiko kwandende tiri kubvunza muridzi ari kuti kwayo inini zvangu ndikapiwa mombe dzangu ini ndoitawo sei handingamudzinge mwana uyu kuti wamurova imhosva but pano apa Zimbabwe hapana kuitwa maitirwo anoita kuti tigoziva kuti mwana ndewabhoshwe here kana wakanyemba aunza nyaya ndiya mati ese ari matatu mukoma KB ari kumhanya ese kurudzi rwemukadzi kurudzi rwemurume ari kuti mwana ndewangu mbeme munhu kurudzi rwemurume anova ndiye anoti ndakaitisa mukadzi wangu mimba akaita mwana vese hama dzicho dziri kungoti vakomana iye murume uyo akachigara nemwana akafa tichazoita sei nyaya isati yagadziriswa murume ari kuti handibvise mari wene ma-DNA ndikapiwa mombe dzangu po
Karoi Chief Dendera. Chief Dendera. Rega ndikutarisirei even kuti ndikwa Sabhuku Ani. Aiwa toita zveseka. Ndikandikutarisira kuti ndikwa Sabhuku ani. Munozodzoka muchivaudza kuti inzvimbo yaSabhuku ani yamudatema kuti ndiyo kanyumbani yemhepo yaZimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Nthawe zati go pana 10:30. Lekezani tipe mfeso muntu ndiwatonga pabodzi kana Nambia tiri kubwerera tsopanopa. Guruve, are you ready? Yes mangwana tiri kupindira pa Guruve Center ipapo kubva nenguva dza 10 o'clock machibese kusvikira zvinake munhu wese awina. National FM inenge iripo, then musi weSunday tiripo pa Shamva apo. Saka munhu wese make sure kuti unenge uripo handitika uchizviwinira kamibero yakasiyana siyana. Baba Isabel mataura imimi nyaya yekukaroi. Nyaya yekukaroi. Icho kwadi? Mati Sabhuku anonzani? Sabhuku Kandengwa. Kandengwa. Sabhuku Kandengwa. Chief Dendera. Dendera. Zimbabwe. Dai wanga uri wewe. Une mudzimai ashaya. Une vana vangani 4. Kunoya mwe murume achiti mwana wechi number 3 ndewake. Chief obvatonga kuti ngapabude mombe 2. Apo hapana DNA test aitwa. Mwana obva aramba zvikanzi aiwa hapana kwandiri kuenda. Unoita sei? 0713-938-538 0713-938-538 kana 0789-600-748 0789-600-748. Ndinofunga kuti gogo vakaudzwa magaramoyo kikiki wonzi imi ibvai apo ndosaka makadai mukadai ndimi munokonzeresa gogo. Ndiye Sarai ndinonzi Freddy pa Port Elizabeth South Africa. Hanzi vanofunga kuti gogo vakaudzwa mashoko. Pane mashoko akabuda panoizi papa. Panoizi papa. Kunzi imimi ndimi munokonzeresa garai pasi. Ndiye rikiti. Ya. Zvakaoma. Hanzi kudiniko pasina matesti. Tinongoti kagomba harina mwana ndapedza. Ndozvagara zvingoti kubva kudhara asati auya. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Kudhara waitomuona kuti uyo ndikangu wako. Nzeve dzangu bhozhodzi. Asi hauda zvawaita. Ndizvozvo. Nokuti harina chi? Harina mwana. KB na Bozho kana pasina ma DNA test mwana ngaasaende. Ndini ndadaro tapiwa madondo kwa mutoko kwa charewa. Mombe dzakaenderei? Aiwaka mombe dzakaenda nokuti mambo wanga vatonga. Saka mwana akasarirei? Mwana ari kuti hapana kwandiri kuenda. Akasarirei? Andi mwana ndiye wemombedzi. Besa unogona kubhadhara ka exam fee ukafoira. Munoziziva? Asi wanonyora. Wanyora kuti wafoira. Asi waita sei? Akanyora pativa akabva afoira. Ana kunyora. Akanzi hunza mombe bhadhara exam fee achibva agara but hana kuita hana kunyora. Avaiwe. Zimbabwe amen. Alright. Icho chekukaroi vakatonga nyaya iyo vakakanganisa. Rega titange tanzwa mashoko anotevera then tozovereka ka message iyi tobva tapinda zvakare muchitoro nevasawira vedu veGB Huchi. Yapindira message kubva kuruwa Bozho. Hanzi morning kanyemba na Bozho. Kikiki icho chekukaroi vakatonga nyaya iyo vakakanganisa. Chikomba icho kuuya kwachakaita chichitaura nyaya yacho. Mombe 2 dzaifanirwa kakubhadharwa. Dzakabhadharwa dzaifanirwa kunge dziri dzekupara mhosva kwakaita kuita chipfambi nemukadzi wemunhu. Then voenda kuma DNA test zvoonekwa kuti mwana uyu angava mwana wake here kana ari wake ozobhadhara murume uyo kuchengeta kwakaita kamwana uyo kubva achikura. Ita 4 kuti mumashasha uye mondidedzawo katatu ndinonzi Alec Gweja. Mondidedzerawo katatu Alec Gweja ndinonzi Elias Armando pamachayafamu kuruwa. Alec Gweja. Po rikiti. Ataura chokwadi. Elias Armando pamachafa mukurowa. Tumombe dzokupinda mumba kwawakaita mukadzi womuridzi. Arisatatanga zvino. Arisatatanga. Iyo ukazoparamura iyi yekusika munhu mumba musiri mako. Uri mkuwasha wani? Uri mkuwasha wani? Wabva kupi? Kuti wana simba futire kuti unoti
uyo mwana wangu uyo mumbabi muno but sei akamirira pakashaya mudzimai wemurume uyu ari mupenyu haana kuda kuenda kana kuti tsitsi dzemukadzi vaidana ndozorovesa mukadzi kuti ndozorambisa mukadzi ndorudo rwacho nokuti pakashaya mudzimai wacho ndio pakazouya apa mwana ane 16 years akatani kuenda pesa panga ari kupi. Okay, mombe dzekusvina kwaakaita nemukadzi wemuridzi 2 after DNA kana mwana ari wake anofanirwa kakubhadhara zvese zvakaitirwa mwana uyu baba Isabel. Vanhu vasuzotaura kuti kana asiri wake anofanira kubhadhara kuti chii podumba kubhindura bosi kana asiri wake futi ka nguva yakakanganisa mwana uyu mwana asviba munzvimbo kwamo ndizvozvo anongonzi kafamba ndiye kauya ndiye uya uyu chikomba chakasinka black chikomba chakasinka black ndinonzi Comrade Derezina padombo shava pamungate chakasinka black. Yes turu mukomba mabhora achiripo mabhora asati apera black ndiro kupedzesaka yeah. So hama dziri kuti kudini ndo dzinodai tanzwawo kuti zvinhu zvakadai so zvinofanira kuti zviitwe sei but answer ndenyaya yekunzwa pa ndeye kuti DNA first pazvinhu zvese ndio ichataura chokwadi. Idzo mombe 2 idzo ndedzokudherera kwakaita chikomba ndizokudherera kwakaita chikomba izvi asati atanga tinotenda Zimbabwe 25 minutes past 11 ndio pafika nthawe pare manje. Yes baba Isabel pfapfaidzai chimwe Zimbabwe yamirira icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mondiro mukati mekufamba mukati mekupfapfaidzani kuti tinozitika matimana wese nyika ino reka ningoti paka Mutare chekwa Mutare chiri kuti tani muri yeZimbabwe ndine nyaya iri kutochema nevanhu yakaitika mukati menzvimbo yeMutare kune rimwe location zviyazi kuti location imwe neimwe ine nzvimbo yayo nechirengi chayo chinenge chichitendera makombi kana mabhazi paanosvika kana kuti patakura vanomira but nzvimbo yese inoungana makombi kana kuti mota dzinotakura vanhu panomira mavhenda pozoita vanhu vanoisa misika ipapo. Saka nzvimbo iyi ina vamwe mai vanga vachigara panzvimbo iyi vane musika wavo vanoita zvekutengesa but nzvimbo isokuziva kwamunoita mhuri yeZimbabwe misika mamiriro yakaita hakuna munhu anokwanisa kuita 4 meters kubva paari kutengesa achienda panotangira mumwe anongori 1 meter 2 meters mumwe ndingo padhuze muchitengesa muri ipapo kana muchibhadhara amumhanye panenge pasina chiviko panenge pakaiswa chivakwa kana musingabhadhari panenge pasina kutombovakirwa kana kanzuro ikasvika munomhanya nokutiza nokuti zvamuri kuita asisi pamutemo. Pane vamwe vanga vachitengesa pasina kuvakirwa mukati menzvimbo yandiri kutaura vachigara kudaro mhuri yeZimbabwe iko zvino zvitaura kuno kwatinoita mhuri yeZimbabwe kubva makore anokuda kuita 5 pafa vanhu kuita ivo 3 vochi 4 afa izvezvi mushure mekuti vaitaura mashoko ekuti panapa ndiri pangu ndini ndakatanga nepano kana uchida kuzotengesa pano hautengesi uri padhuze neni make sure kuti unenge uchivhurika uri kure pandotengesa ndega but vanhu vandiri kutaura vakafa vanhu vaiuya vachiti ko nyika ndeyenyu mega here ingawani zvinhu zvenyu zvinoperera apa ukauya ukatengesa apa ingawani kanzuro ikauya tinotiza tese angotengesa ipapo vamwe vairiwa negumbo angoenda kumusha kana kuenda kunorapwa anga asingadzoke arohwa nemusana vamwe vaidonera panzvimbo vamwe mai vakarwarirwa nemwana varipo vachibva vaenda zvachose havana kuzodzoka but mwana wavo haana kufa. Izvezvi mhuri yeZimbabwe musi weFriday last week kune munhu akaenda ipapo mushure mekuzwa kunzi apa bhururu apa tengeserwa akati hapasi pawo ingawani kanzuro ikasvika vanotisa 1 right achibva enda kunotengesa ipapo asvika ipapo munhu mukoma KB ndokutanga kuti mututu munhu achibva dona achibva uyu akadonhera ipapo Zimbabwe vari munzvimbo yekwaMutare vanoziva munhu akadonhera ari pabasa atoronga basa rake zuva rekutanga ndozuva raakafa ndobva aenda achinosvika kuchipatara kanzi zamai munhu kubatsira munhu achibva afa munhu afa kudaro hama dzemunhu dzakatakura munhu dzikadzoka naye zuva rekuvigwa kofini ichibva yanoiswa pakafira munhu paaishandira zvinhu zvaaitengesa zvikatanga kukandwa vanhu vachiungana ipapo vamwe vanhu vachiratidza kuti ivo vari kuziva zvinhu zvakaitika vanhu vachiimba vachitaura mashoko ezvinhu zvavanoziva vamwe vachivaingwa yekunzi ndimi makauraya tozviziva kuti hamuri kutengesa nevamwe pachiimbwa mashoko aya vanhu vachitora zvinhu vachikanda mudenga zvinhu zvaaitengesa zvichipwanyirwa ipapo vanhu vachichema ipapo kofini rakunosumudzwa ndokubva ranoiswa zvakare mberi
kwemunhu anotengesa uyu anofungidzirwa. Right, vakaenda nemunhu panzvimbo, vakasvika vakachema, vakazama kuita zvaiita, vamashora hembe dzake dzikanzigadzirwa chirwe pano dzaanga akapfeka zuva iri raakarwara. Ndobva mvura yemwewe ipapo. Mutumbi usati wasumudzwa mukoma KB, amai vari kutaurwa kunzi ava vano kuita zvinhu izvi ndofodonawo ipapo. Ndokutanga kurwara ipapo. Asi ndinoti mhuri yeZimbabwe nguva yakadonha mai ava vanga vaine mwana wavo anokwanisa kuita 11 years ari mwana musikana, angaenda kuchikoro sezororo kudaiwo, akaenda kuchikoro asina uniform nokuti vanozvidza zvavaidzidza kuchikoro ikoko. Ndiye akazama kubata mai pavakadonha, ndiye akazama kumutsa mai vake kuzama kuti se vanhu vepamusika nevanhu vese vakanga vari parufu rwemunhu uyu hapana akabatsira mwana uyu. Kusvikira paita wanango zoti tsvaga pane mapurisa padhuze ukwanise kuvaudza kuti mai vangu vadonha panapa. Ndo paakaenda ipapo mai avo vakadonha vakaita 3 hours vari ipapo. Pakazouya vamwe vanhu vanga vasipo parufu, ndo vakazozama kuti maregere mati mwana fonera mai idzi kumba kwenyu unodziziva here. Vakafonera baba vacho vachibva vazouya, mai avo vachibva vatakurwawo zvakare. But vachibva ipapo vakabva vatera kutaura vega, vachitaura vega kuti ndaisaziva kuti zvinourayisa, ndinokumbira ruregerero nokuda kwezvandakamboita pano, ndine zvandanga ndakaita pano. Ndiri kukumbira kuti murume wangu akwanise kubvisa zvinhu zviri mustafu yangu zvaita kuti vamwe vanhu vanozotengesa pano vasatengesa, varware. So murume akati achisvika akangotakura zvinhu achibvaenda naye zvokumba, akamhanya kutakura mukadzi achibvaendesa kuchipatara, mukadzi achisvika kuchipatara ndobva afawo. Pangazivikanwa here kuti zvinhu zvanga zvichitaurwa kuti zvinofanira kubviswa nomurume wangu zvanga zvichipaka kuti vamwe vaida kutengesa panzvimbo iyi varware ndezvipi? Regai katinzwe mashoko kubva kuvasagura vedu veBoss Chickens. Right, manga muchitaura kuti amai ava vadonha mwana wavo achibva aidza kuvabatsira. Hapana kana 1 akauya. Vaichema nevanotengesapo hapana kana 1 auya ipapo, ende vanhu vaiimba zvinorodza senge zviri kuitika ipapo. Vari kuziva zviri kuitika ende vane kupomera kwavaiita. Asi baba vakazosvika ipapo, amai vakazokwanisa kutaura kuti ndaisaziva kuti zvinhu zvakaipa, asi ndiri kukumbira kuti murume wangu kana kuri kuti ndichararama andibvisire zvinhu zviri mustafu mangu zvaita kuti munhu asasvike pano. But murume paakasvika akanzi nevamwe zvinokonzeresa, takurai stafu muende nayo. Ende murume akati kunyange kuri kuti pane zviripo handichazivi kuti kuita mukadzi wangu dzimwe dzenguva ndokurwara kwacho, zvimwe zvenguva hamuna chinhu chirimo, handikwanisi kutarisa kaunda sei kuti handikwanisi kutengesa pano, asi chandogona kuita kutakura midziyo iyi nokuenda nayo. Chokutanga ndichazvitarisa hangu mudziyo vachiudza vanhu, asi ndombomhanya nemudzimai kupi kuchipatara, achisvika nomukadzi kuchipatara, mukadzi achibvafu nematambudziko. Asi amai ava vakatodavira kuti ndio vaikonzeresa kurwara. Vakati ndinakonzeresa, ndaisamira munhu padhuze, handiri munhu anouya padhuze. Vanhu vaiimba vachiti tinozviziva, ende mai kubva pakutanga vakati handimirirwi padhuze, chikonzero inini ndini ndakavhura pano. Vanhu vabvunza inga 1 panosvika vemutemo tese tinotiza 1 kwose muchidiro nyipa nyuma ukasvikanzi handina kuramba kutitengesai, but haufaniri kugara padhuze neni. Mungaziva here kuti amai ava vanga vakura sei? Mai ava kana singakanganisa vanogona kunge vari kuma55 vichidzika pasi, vangasina kukura nekuti ivo vane vana vatatu. Endi vanhu vafa kana kuti vanhu vakuwara kubudikidza kane mabasa amai ava pavanotengesera vanhu vangani? 3 vakafa pakutanga, kwozoita 4 wokupedzisira, then mwana umwe akaita sei akarwara, ana mai vari ipapo vakabva vaenda, hana kudzoka ende havana kusvika mashoko ekunzi akakuwara, and then akatanga kufa, akafanira kutanga kurwara gumbo, achibva atoenda hana kudzoka. Imutare. Munoti kudini kuZimbabwe izvozvi mama avo vakatoshaya. Ende vanhu vandiri kutaura vese ava vari kumamoshari vese vaviri, wokupedzisira uyu naamai vacho. Ko murume uyo wekuKaroi kwachifi Dendera ushingi hwake ndehweiko? Kutaura zvinokuwadzisa pamberi pevamwe varume, iye ngaabhadhare mari yemaDNA, uye sabhuku ngamubhadhare mombe 12 abhavhu, nokuti akatora mukadzi wake anovigira kumusha kwake. Rashmo Toronga baba vaTrainers muzezuru webocha Marange muChizi Village. Mainzwisisa ko murume uyo ushingo hwake ndehweiko?
kutaura zvinokuwadzisa pamberi pevamwe varume. Iye ngaabhadhare mari yemadna test uye Sabhuku ngaamudze kuti ngamubhadharise mombe 12 obva atora mukadzi wake unomuvigira kumusha kwake. Alright, chikomba ichi but mukadzi uyo akatofa akatovigwa. Akatovigwa kudhara. Uyo ari kuti dai atora zvakare nemukadzi iye anomuvigira kuti kumba kwake. Yes. But mukatarisa mukoma KB ndani nyaya dzinoonda nhatu. Mukadzi nonzi zvikomba zvadziri kuita dzine kamwe kaushingi nekamwe kakuteerera. Mashoko avanotaura kana vachinge vabatwa nevakadzi vevanhu haana kuchena. Makataura yekumarondera. Ichokwadi. Shuwa chikomba chingandibvunze nini kuti ndakanobvisa pfuma yakawanda sei. Ndikataura zvakare imwe yekubhinga uko. Siyakobvu. Yeah. Yemukadzi akazinofira kumba kwake one day. Chii chiri kuitika? Varimo here vanozviti zvikomba mumbotidaira wakamira sechikomba. Zviriko zvikomba. Zviriko? Zvakateerera. Please tiudze kuti zviviri munozvitora kopi. Kana aripo anozvi chichikomba. Tibate izvizvi. Mupewo mukana apinde. Kanyemba. Ndinonzi Delight Chuma paguruve. Ndimhoresero katimu rangu randinonamata naro pamasowe. Delight Chuma. Paguruve apo tiripo paguruve center pa Fashion Complex grounds. Mangwana. Na 10 o'clock. Sasa. Sunday. Shamba Wadzanai Township. Yo patinenge tiripo National FM. Tichitsudzura. Tichifafaidza. Kwete zvekuteerera paredhiyo titakatarisana nemaziso. Chitatu. Domboshava. Tichakudza kuti tinenge tiri pamungate here kana kuti gadzirirai Signoro Tires. Thank you. Wow, what a message iri pano, Bosho. You inspire me, you too. You are hard workers. May God bless you. Vanhu vasazongoti makaromba. Munoshanda. Handione muchiisa hope pasi ini. Ungazoti tikarombera kutaura. Tinotenda. Hamuna kunyora zita. Ndimi aniko tipewo zita. Vangonyora kuti you inspire me, you too. You are hard workers. May God bless you. Vanhu vasazokuti makaromba. Munoshanda. Handione muchiisa hope pasini. Isewo zita renyu patinoona matatigoisawo kapa so pedu paipa nezita renyoka. Patichaita mari. Atikukanganwika. Not go and see madzibaba chipaga. Maskwereswa na mukoma Bruce Kaita vari kuangwa. Kanyemba. Yes, rodinendo Kanyemba. Gore rino ndiri kuenda naye mukanyemba. Sure. Munoona kirombe besa munotama kubva kwenyu kugokwe. Tikabva ikoko toenda kugokwe. All right. Tunoenda Kanyemba toenda kugokwe. Asi tichibva kugokwe. Yes. Munenge makufuruka. Makuenda kukanyemba. Tikagara tataka kuenda kugokwe. Auchatodi kukanyemba. Maiwi. Kanyemba muizivike. Gokwe. Baba Isabero. Baba Isabero tiri paboda. Pe Mozambique, Zimbabwe neZambia. Tinenge tiri muna Zambezi. Yes. Munenge muchidya ngoroko. Tichikobva mugokwe ka takutopinda kamwe mubhinga. Kubhoda. Mugokwe ine. Chikomba chakadherera ichi chinoda murango wakaoma ndinonzi batapiwa pa Stone Ridge kudhemu. Icho chikomba ichi dai chichishedzwa nzvimbo kuti Gokwe, Chiredzi, Masingo, Karoi, Chinhoi, maichi pasitare kupi. Isi. Kana kuti Kanyemba, maichi pasitare ipi. Obvious Gokwe. Vati kuli? Gokwe. Akauya hotere. Tinotenda Zimbabwe, 14 minutes to 12. Nyaya yechikomba yanetsa. Kana uri chikomba. Unozvitemba kuva nemari yakawanda, mari inokwana pese pese. Ndinonzi Wilson Chipepera. But ndo mushandiro wayo ere mari. Hausi mushandiro wayo. Chakaka mukadzi wako wega. Ihika. Chakaka motokari yako wega. Ihika. Ungamirire mari yekuzoita kubhadhara mhosva. Mukadzi instead kunorora mukadzi wega. Uenda kune mumwe wozoshandisa mari kubhadhara mhosva. Iwo vakadzi variko. Zvikira kupera zvakanaka. Kuzvika kupera kusha saipapo. Asi unozwa panyaya yekukaroi. Zvese zvaitika chandinakidza. Mwana uyu ari kunzi nechikomba mwana wangu. Chikomba mwana uyu ulijairira ndinga. Une vana vako vakatiwo pakati pevana vese kuti ndini wako. Ndini wako. Siyo. Adini ujairira. Mwana uyu ari kupi? Mwana uyu ari kumba kwa baba wewe. Ndoko ari. Ane pari toshanda izvezvi but kumba kwaanoshandisa ndoko akazvarwa namai vake. Ane chitupa.
ane chitupa akatoreswa uku kwake kwakagara ari kwakagara ari chikomba chako uchiti mwana wangu iye mwana ndio ndosani jeri Zimbabwe 0718692244. Okay, regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu they sell one electronics pure quality no deception. Komba icho chekukaroi chainzi gokwe ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti. ayaya aiwa iwo waniko aimbo ingotsvaga 6. It's all right. 6. Brian kapire pa Highlands tiripo pachimuti. Okay, hanzi nyaya nyaya yezvikomba batai Israel Tembo ndiye anoinzwisisa. Ndinonzi the radio inspector Shekmin Matono. Karoi ndokwanobva ikaroi. Okay, Israel Tembo ndikaroi. It's all right. It's okay. Ndokune nyaya chofuti. Okay, zvinetseka mamessage aripo taichipa zita rokuti gokwe nembudziya. Ndinonzi Josephat Muchaiwa representing Chirumu Mhanzu kwaZireva village mwana waMai Lydia. Vanhu vari kuuya pachannel ra. Vari kuuya pa WhatsApp. Aiwa risati tapedza tikuda 6. It's all right. Chikomba taichipa zita rokuti kudini. Okay. Totarirani. Chiko. Mai Mutetiwa. Vari kwaguta mai Mutetiwa. Yes, mai Mutetiwa. Takuchemera nikangazi chikomba chainzi Mbire. Yes. Wani pasibozwa. Hey, ndavakudza ri chimuzukuru. Chikomba chainzi Kanyemba. Sabu kutamba oga MB Transport. Icho tutu. Okay. Yes. Ndinonzi okay, gokwe ndinonzi aiwa anonzi gokwe gokwe Gandavaroyi ndinonzi Tedias Mukwembi pagutu. Ndiani aina kurasika aiwa lost and bepararasika ngakana chikomba chainzi Bozho Tibas adombosha wambere chena andisi nzvimbo kaini irarasika obviously Bozho is irarasika aiwa ndokusaka Israel Tembo tanguti karoya nekupinda musibodzwa chikomba taichipa zita rokuti gokwe ndinonzi Brenja Sinanje pa Avondale. Podumba kubindura chikomba icho igokwe chete. Asekuru wangu chikomba taichipa zero kuti gokwe baba lavhu nedziwa village 1 Nyavada Headlands. Apa chisina nyaya apa. Matora chimuti. Chainzi Muzarabani. Ndokuona kwe vanhu mainosa gokwe ndani muonwa gokwe Chireya Arthur from Mount Pleasant. Chireya ndio Paramount Chief. Tinotenda Zimbabwe maita basa ndimi munopaka kuti chimuti chiende panchengalengo. Pane vari kutsvaga namba dzemubatsiri wekwamutare. Alright. Wokuzopedzera amai vaisada kushanda nevamwe zvakanaka amai. Ndoziva. So vanenge vachida nhamba dzimunobatani Bozhongora. Panhamba inoti kudini 0771 545 025 0771 545 025. Tinotenda chikomba obvious igokwe chitekete. Ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruwe. Unoziva nzvimbo ikati vanhu vanoziva Mwari nemuedzi amusiyani kunge Mbire kunge Mbire wamboinzwa ichipinda muedzi rapa ndizvozvo yangopinda muedzi 1 hona muedzi omwe ndio muedzi iyoyo iri kugokwe hone gokwe ina aisi muedzi utori unhu hwenyu. Pari zvino regai katimbopinda muchitoro timbonzwa kamashoko kubva kuna Gogo Chihoro vachitaura kanyaya yekurodzwa kwevana baba Isabel. Pane vakawanda vanenge vachitsvaga kakuti chivanhu chedu chinoti kudini vana vanorodzwa sei handitika. Saka Gogo Chihoro vane mashoko torai mapeni mapepa mozotora kanhamba kuitira kuti mukwaniseka kutaura navo. Mapata basa famedia dziko raZimbabwe Dr. Kandishaya kubhangeti hanzi KB na Bozho skweresaika sekuru Johani Josi Spenzi dhamu yayo hanzi vanenge vakachibata kachimuti usati waenda KB na Bozho skweresaika mudhara Cloud Dzakatira havabve pachimuti. Ndinonzi Albert Dzakatira ndiri pakuwadzana icho kwadi muri yeZimbabwe rikazimana pina ndiri mukati mekufafaidza mukati mekutotora dziri kuitika vatima rosanyika ino muri yeZimbabwe zvandona kureva pano ndakadzibata
ndati ndakadzipakatadza ndinadzo panguma ino mhuri yezimbabwe ndine nyaya ndinayo yakaitika mukati menzvimbo yekwachirumhanzo. Nyaya yekwachirumhanzo ndeyekuti mwanasikana akadanana nemukomana ndokuita mwedzi inodarika minomwe, ndokubva kwawirirana, ndokuita zuva rekuenda kumadziteto, ndokuita zuva kutiso musi wakati ari kuroorwa nenzira yekukumbirwa. Uyezve mukomana uyu aienda kuchechi imwe chete nemukomana uyu. Rakauyaririsa ngano chichina vatungamiri chete mwana wenyu ari kuroorwa nhasi ende ari kukumbirwa, mukomana ari kubvisa mari dzake zvakachena zviri pawaiti. Mhuri yezimbabwe ndizwei zvazoitika ndezvekutizo vanhu vaunganidzwa, mari dzakupinda, mutungamiri wechechi washevedzwa, mari ichipinda kudaro, mari yapinda, mari yakandwa. Regai ndikuudzei nemutupo nokumira kwemari yakakandwa. Murume akaya kuzoroora hasana bozhoro zvavo, right? aiwa Imbinga impinga vane zvinhu zvavo, aiwa vane zvinhu zvavo. kwakabviswa mariko, Pakabuda mari inokona kuita 7,200 ndiyo keshi yakasara. Kuite zvimwe zvidinge zvikumozvira mutengachi magrosaries zvana baba nana mai zvange zviripo. Nguva yekutizo zvinhu zvakaita izvo zvinofadza. Vari pano vaimba, vari pano vachifara vachiita sei, vachicelebrate andika zvikanzi tinokumbirawo kuti tinogona kusangana nevakwasha vedu murodi. yes, aiwaka imbosheedzai vakwasha vaite sei, vapinde tizivane vana vedu, nekuti muchishona kunonziya yazvara hono yazvara hadzi, yazvara hadzi yazvara hono. Saka nhasi dzese dziri pano zviri kutuka nei, zviri kutuka nei. Saka ndiite sei, sudzurai baba pati vakwasha vari kubuda muimba yangari, amai kumagunde hekumagunde, amai kumagunde hekumagunde, chekesa musutu hekumagunde, kufamba uko vakananga kunopinda muimba ilichi inanatozviratezvara. Vachibva vasvika vachibva vagara, amai vemusika ndikuti vachivhunduka. Vanhu vese munimwe pareka muri kochii chiri kuitika. Amai ndokungotanga kutaura, kana zvakadaro handigari muno, handigarire zvisina basa kwandiri, handigari muno. Vari padhuze kuti kuchicha kuitika, vamwe vakungobata mave gare pasi, ndokubuda vaipene nevamwe tete nokuenda pasaidi. Zvikanzi kuchicha itika, pfungwa dzemunhu dzekangoti asi pavakwasha ava pane munhu wakambodanana naye, ko pane zvikamboitika. Vachibva vakanzizvo ndine shoko risingagoni kupera mandiri kunyange munhu akaita mukwasha wangu. Handina kunge ndaziva kuti mukwasha uyu ndiye munhu anozorora mwana wangu. Mukwasha ndekuti pese pandaifamba akasangana neni ndaienda siri tichifamba iri kunzira ine shopu yavo ichiita sei, pese pandasangana neni ndichifamba netsoka ainditevera achindikombisa achindinetsa. Izvezvizvo akasvika zvandisina kuudza murume wangu, akasvika pakutsvaga nhamba dzangu, anadzo mufoni make, anogara achindifonera. Pulo money selector baba Isabel vakwasha vapedza kubvisa kana kuti vakabvisa rora ravanga vanaro, vanatezvara vakafara, zvikanza vakwasha ngavauye tisangane navo. Nguva yeinoitika iyo izivanaka kuti vanhu vedu mukwasha uti nokuti anga achiwa cheche kana vakagaraga munozonzi patiri panapa uyu mukoma uyu ndinenge but mukwasha wenyu ndiuyu ndiyatora mwana wenyu uyu wandikari kuratidzwa ndibhosho. Yes, bhosho wanike ndiye bhosho anogara achinetsa ambuya vake achivakanda shoko nefoni nhamba akatona vakutori nadzo, vanoti dai ndisina kuzvibata ini pachangu, dai ndiri kudanana nemunhu uyu ende ndina kudzakana murume wangu. Chikonzero zvinoitika mose matinofambamo zvakawanda zvinokonzeresa mudzimba. Izvezvi dai ndafamba nekwaari nhasi aitonditevera zvakare. Mukana kutobvunza dzimwe dzenguva zvishamisi kuti nhamba dzangu foni make mukabaya nhamba dzangu dzogona kuwanikwa, but ndisingadanana naye. Nhasi uta mukwasha wangu ndinotarisana naye sei? Inini hangu sezvamaita handina kuti mwana nemurume uyu ngavarambane, asi mazviri ndabva ndikuda panzame vachibva vaenda. zvikanzi kudini nevanhu kama zvikadzanga tigare pasi munofanira kuti muzoita sei, muzogarisanya nyaya yakamira sei. Kwanzi no vakwasha pane zvinhu zvika tane nyaya nematare edu isusu tichazoita sei, tichazokushevedzai. Vakwasha vachibva vaenda, dare racho nanhasi riri kuna amai ava ndo vari kuzama kuita sei, kudzikamiswa kuti aiwa amufanira kuti mudaro zvokuti mwana chaimusikana pachake haasi kuziva kuti anoti amai vake vari wrong here kana kuti havasi wrong. Vamwe kuti dai makanyarara zvina basa chikonzero nemunhu hamuna kuda sei, hamuna kudanana, but vari kuti zveupenyu hwangu ndinofamba ndichisangana sei nemunhu uyu aifamba neni uyu munhu aindibata mafudzi angu uyu ichimudza ndiri mukadzi wemunhu achinditevera, asi nokati ndakavimbika inini handina kukwanisa kumboteerana naye kuti zvakuda ndezvipi, but ndinoita sei kuti mukwasha wangu nhasi azviite. Handina kuramba kuti aite mukwasha wangu, asi
pazvinhu zviri zvamuri kuita apo izvizvi ini ndabva nemunhu anokwanisa kutarisana naye maziso chimwe chienderera mberi babe mwana vari pandirika ini ndabva mazviri Beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Emani wo, varoi avana piro mumba. Iwe, izozvi mwanasikana akabvisirwa roora iri ari kupi? ari kumba kuti baba na mai vachipapo nokwari asi taendaka Asataenda kumudwa. anomirira zuva rokuperekedzwa ka rokuenda but vari kuti tinoperekedza sei mwana pamapedu pane matari ende mai vari kudzika vachiti kana iri nyaya iyi kwete nemwana wangu tinowirirana uri mwana wangu iwewe kwauri kuenda kana kuda ndikupe zvinhu zvokupa ndokupa but handisi kukwanisa kuti zvandiri kukupa kwauri kuenda kunoroorwa ndizvo mukomana ndikaona wewe uye handikwanisi kutarisana naye Ndechekupiti? chirumadzi Vidare vatereri manyama machinzwa chiri kubva kwachiro mumhanzo munoti kudiniko nacho wamuka seko saruka tiyo hanzi kanyemba ndakachibata chimuti kuti 20 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje ai gatinzwa kuti ko ndiani aripo kapa chimuti halo pa National FM Mamkasekwa wakomana. zviri kufamba here Mushe kuri seko kuHarare. kuHarare kwakanaka tiri kutaura nani ari kupi Muri kutaura na Mr. Intelligence Calvin Joao. pachingoma farm Wangu ipapo chaipo. tinotenda chiri kubatika zvakanaka here chimuti Ya, chimuti chiri kubatika zvakanaka. aha tibatsirei tinzwe Right, gogo tinongoti nematambudziko. Asi munokweziva kuti panoungana vanhu apa ashaikika waya vane tumuswe tapfindi waya tokuti vakazunza vanhu vanobva takangowengana nekungorwisana so zvisina nemusoro. okay Saka gogo avo hongu avo sabhuku nasabhuku avo vanogona kunge vakanetsana but timushonga hatushaiki kati ungoti vanhu vanenge vachingozunzirana kuti wangonengonyonganisana zvemhanda zvehondo. Saka gogo avo vanenge vatoroho necrossfire dzavo vakazongofa vasati vapupura taungomirira pati 2 kwatazogoya godobori tinzoti chii takauraya gogo kuti gogo vakabatanidzwa pahondo dzemasabhuku pahondo dzemasabhuku pane crossfire yakazongowarowo gogo ipapa isi hatisingaoni isusu wemaziso enyama inotodawo maziso endimi dzabhozvongora. alright apo panotonetsa kuti titi gogo akauraya pane munhu akarowa gogo hatiti gogo akangodonha achida kuti wakatanure munhu but wakangodonha asina kupa wakabatwa ko kuti kana pane chirwere changa china gogo chakangovakanganisa mukunetsana kwaiita vanhu ya hatizirambi kanyemba ya ipapo tinge takuda kuti tichizongomiriro kana mapostmortem acho bhozi tinogona kutaura zvakawanda shuwa. aiwa tinotenda mukoma Intelligence Calvin Joao pachingoma famu rega tinzwa kuti ndiani ari pachimuti halo National FM Kedina bhozho muri seiko naye varume makadiko utungamiri wepamusoro aiwa ndiri nani muri kutaura nasindarashechenje pakachipapa pamuti wakumondareni tiri kutaura nani Simbarashechenje simba rashe mukoma simba rashe tibatsirei tinzwe muchemberawo anofanira kunge ari akabatwa nehati atake awo muchemberawo tozoya sabhuku mazisabhuku ayo ari chigaro chaikwikwidzana ichi pane nyaya apa vese ngobudiswa dai utungamiriri hwamambo ikokoko ngadai vabudisa mazisabhuku atese vadira mumwe alright akaiswa neari kukwikwidza ane mhosva yake ndeupi nokuti akaiswa iko zvinozvi akaiswa zviri pamutemo kana achibvisa anobvisirwei ndikutoona kuti vagara vatori nemagarajisi saka panogona kuzokonzeresa kufa kuvanhu vakawanda mukada kuzviona ipapa okay aiwa tinotenda ingomutsai vaviri vatatu right ndinomutsawo mupanha wangu anonzi edhenhana pakachipapa ndomutsawo mudhara wangu kadududza kudande pamurongwe tozoendawo kushamba kumadziwa kondomutsawo mai vangu pamujariwa nditi hadivawo chete tinotenda vamutswa nani zviya simba rashe cheche simba rashe cheche aiwa tinotenda muone weekend inotapira ichokwadi mukoma KB nabhozho po katanga
katatu ndiitire upo katatu. Simba ra shani? Cheche. Simba ra checheche. Simba ra checheche. Simba ra checheche. Po, po, po. Rikiti. Vu. 12 minutes past 10 ndio pafika nthawe pali manje. Tsika mwana tsiko. Aita munango pantedwe. Halo pa National FM. Halo KB na Bosch. Halo Zirisai. Murizeko na mkoma Bosch. Uliseko baba Simba. Aiwa ndiri nani warizeko mkoma KB Keda. Bose kuti mukoma Addington Mphwanya. Right. Ndakubata ichi chemwana uya kuramba kwenda kuna baba wake. Nyaya iripo apa mkoma KB zvemuromo hazvishandi zvakataurwa na chief izvo. Chinodiwa kuenda kuma DNA test, inga ma DNA test ariko wani. Okay. Saka vanhu ngavasateerere zvemuromo chete kuti iyo bhadhara mombe bhuti mwana uyu hasi mwana wako ndizvi. Ngaende kuma DNA test ndokuti izvi zvibude pachena nokuti zvemuromo izvo hatizvibvume. Hatizvibvume. Aiwa zvemuromo hazviite KB ngavangoenda kuma DNA test ndokunobuda chokwadi ko. Alright. Nokuti wada kuti zvemuromo uyu chief akatopiwa mari nemufeso. Sai muri kuti chief akapiwa mari? Aiwa akatengwa aida mari chete akatengwa munhu saka ari kufevhera uyu. Akapiwa mari munhu saka ngavaende kuma DNA test ngavasabvume zvokutaura nemuromo chete. Muri kuti hazvitendero ngunzi mwana ndo uyu pasina ma DNA test. Aiwa nemaziso hatibvumi zvakadaro. Okay. Unogona ngofanana na Bosch. Kuma DNA test basa rawo ndeye. Anofana kubhadhara mari yema DNA test ndiani? Anofana kubhadhara ndiye ari kuti mwana ndewangu. Nokuti yega ndiye ari kutozvipa kuti mwana ndewangu saka ndiye ngaabhadhare mari ye. Alright. Iye wacho ari kuti mwana ndewangu ndiye anobhadhara mari kuti vanhu vaende kuma DNA test. Ma DNA test akaitwa zvikaonekwa kuti mwana ndewa baba avo vari kuti mwana ndewangu. Mutongo unofanirwa kakubhadharwa nemurume uyu wakamira sei? Iwoyo wacho uri kutaurwa iwo naSabhuku ndo anenge ozobhadhara kana kabuda zvechokwadi. Tumombe. Tumombe dzake bho. 16 years. DNA test ngasabhadhara. Addington Mphwanya. Ngoma KB. Tumombe mwana ane 16 years. Aiwa tumuti ndo mutemo nandi zvataurwa. Okay. Kufunga kwako chikoro chega imari. Yes. Kana zvabuda Kufunga kwako chikoro chega chakadzidziswa mwana chikoro chega imari. Mari. Oya ngoma ke iyo ngatimboisiya takatapedza zvema DNA test. Alright. Then kana ma DNA test mozondibata dheke na ma DNA test aitwa mundibata kuti mukoma ati ndinotaura nyaya yenyu. Alright. Pane umwe mubvunzo ndoda kukubvunza. Ndibvunze. Zvazobuda kuma DNA test zvakare kuti mwana angachiti mwana uyu ndewangu haasi mwana wake pane mhosva here futi inofana kuti bhadharwa? Mhosva panenge pasisina. Ko shoko rekuti mwana ndewangu kumwana asiri wake ari bhadharwe? Asi ari kuti ari muromo afana kubhadhara. It means kuti akaita gumbo mumba kana mudzimai murinzi. Hongu akaita but teda kwa ropa rakafanana. Aiwa. Kunyangwe pasina mwana. Kuita gumbo. Kutatamba nemukadzi wemunhu. Ora iti ade bata. Yo akatoita obvious gumbo panze handizi. Saka iyo anobhadhara yega yakazvimira yega. Alright. Iyo yemwana yakazvimira yega. Iye mukadzi wemunhu yakazvimira yega. Saka kana zvizvo zvavangatokwanisa kuita chifa waka ngavatotanga wabhadharisa yegumbo panze chiri nemukadzi. Iyo yemwana yawanozoiona after DNA test. Alright. Aiwa tinotenda 600748 paita munango pantedwe. Halo pa National FM. Halo Mr. Ben. Zviri kufamba here? Aiwa zviri kufamba mkuno. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndoona ela munhu paseke pashiri. Tiri kutaura nani? Ngizi paseke pashiri. Alright, batsirai tinzwe. Ndakubatsira pana icho kimwana icho. Kimwana icho hapana kwanoenda. Hapana kwanoenda? Ngaende kuma DNA test. Okay, ndiani anofana kubhadhara mari dzema DNA test? Uyu ari kuti mwana ndewangu uyu. Alright. Ndafana kubhadhara mari idzodzo. Munhu mbiri dzaakapiwa dzekuchengetedzwa wakaka. Okay. Apedza izvozvo. Madhendeti atorwa ayanikwa kunzi mwana ndewake. Right. Uchibhadhara futi mari dzechikoro kuchengeta kwaaita chikafu chii zvese basi.
munofunga kuti pa 16 years kana mwana akanzi ndewake murume uyu anofanira kubhadhara mari? Yakawanda mari yokuba ECD kusvika form 4. Mati? Yari kubva ECD kusvika form 4. Ehe. School fees nekuchinzi mari patemeke. Ichocho chikoro chechi harisati tasvika chirwere, kurwara nekudya Nokupfeka. Zvepezo. Neentertainment. Pakashata. Pakashata. Aiwa ingomutse vaviri vatatu. Ndinavo mutana mwangu nami yangu ari parapa. Ehe. Nevana vangu vandiri kuona. Right. Nemibhesho natinopinda fana tinachirongwa nayo. Tinotenda mukoma wedu. Anatizotoetupi churumbidzana. Ehe. Lekesani katimve kuti atetekeri aniti tani 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedwe. Halo Chimuti. Yo, makadiko kanyamba na posho. Tinotenda makadiko nai baba. Tinofara isu. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na Bruce Kaito. Ndiri kuno kumbire. Mukoma Bruce. Ewo. Kuliseko kumbire papi? Pa angwa tichangobva pedyo nepa angwa pa road nenda kanyemba. Kuliseiko kuangwa? Kwakanaka kwazvo. Tibatsirei tinzo mukoma Bruce. Ndoda kuedza kubatsira icho chambuya pamusika. Ehe. Ambuya pamusika ava kana muchiziva kunenzi kuromba ndiko zvinotangira iko. Alright. Bozi kana uchishandidzana nevamwe uchiti haudi kugumana nemumwe, vanhu vacho vanongochirambidza vachipera kufa. Ko izvezvi nhasi uno ivo vari papa. Saka tinoti mishonga yakaipa kubata kunoita vanhu tacha mukoma KB. Zvakaoma kani mukoma? Nonetsa mukurarama muvanhu tava kubata. Ukaona uchirwara vanhu vachicelebrate it means kuti wanga usingagarisane zvakanaka nevanhu. Ichokwadi ichocho. Aiwa kati notenda ingoswerese vaviri vatatu kuangwa uko. Ndoda kuseresawo mukoma wangu Geri Kaito vari kuHarare koko, na George Kaito vari kuHarare koko, na tete wangu Mighty Nashe vari kuHarare kokoko, nemunin'ina wangu Succeed Kaito andinaye kuno kuKomba village. Ndozotiwo munditiropfo kuna Mainosta katatu. Mainosta. Po rikiti bvu. Papa Isabel ndawe ndozadiyana tosangana kamangwana kuGuruve paGuruve Center Fashion Complex Grounds nenguva dza 10 o'clock Sunday musi wa 12 tinenge tiri paWadzanai Township ipapo zvekareka tichifada tichijamba maspika. Rega ndingoti mukoma KB tinodzera kuti munenge makachibata chimuti matima nosengereka. Pana amai vanetsa nekubata chimuti varipo pa Cold Stream pachinhoya apa vanonzi iwo ambuya Adiadato. Gogo Diamond varipo vanonzi Gogo Adiadato vari pa Gogo Diamond vari pa Cold Stream kuchinhoyo. Mamukasekwa inspector kana masura sei inspector Shinda ari pamberengwa Thomas Bateta Cape Town maidenso pa DZ baba na maibini kuchimundo wakabata. Mamukasekwa matama kubaba pamachipisa pamochete na Chenge Masara Madam Boss pamochete na Shizoti Eat the Mzimba Gumede Cecilia Banda bamkana Botso pamochete na amai vangu vakabata chimuti kwanza ndichise anotwa Tarisai Machakwa chimuti akabata kuti ari mambewa. Miriam Charovedza boss zvemunyati chimuti akabata pazvisisa business center boss Chineke chimuti akabata ndisika kangana mukoma Innocent muchenjekwa vari sei lokati ya mroba muchete baba na maitu makabada chimuti muri yeZimbabwe. Rega ndingoti vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa number isingafoni wokubva musi Monday to Friday nguva dzinoti 9 o'clock kusvika pa 12:30 inenge iri pachimuti yakabata. Namba dzinoti iso 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musabipa sa Peter Zulu pamwechete na Sabhuku Mutize Petroleum Murewa. Sabhuku Mutize mukoma KB mawani wani ndimba ndikaona pamurewa. Yes. Wakuni wakuru Sabhuku Mutize chongasha. Po rikiti vu numba yemuonekedzano momento ya brillianto isibindi selikwa godolude ibaobe.